In the ever-evolving landscape of Zimbabwean politics, President Emmerson Mnangagwa is strategically moving to solidify his grip on power and secure a third term. Zvachizoendwa manje muZimbabwe, but tiri kuona kuti pano panjinzi ED Mnangagwa keeps Chiwenga at bay, a succession battle intensifies. Aiwa, Chiwenga oramba achiendeswa kure chaiko, tiona kuti mutungamiri wenyika aunyatso kuona kuti aiwa, I'm the one fit for the vision 2030. Sarabida mashuka abudanyuka pano kuti subscribe, like, turn on the bell, like, tina munhu muchinzi. This move comes as he keeps his deputy Kosatino Chiwenga on the peripheral key of decision-making process amid a heightened succession battle within the ruling party ZANU-PF. Mnangagwa's focus on retaining power has become increasingly apparent as he leverages his position to marginalize Chiwenga, who is also a key figure in the party's hierarchy. The dynamic between the two leaders is shaped by Mnangagwa's ambition for an extension tenure, while Chiwenga is the party's vice president as the presidency, constrained by the constitution's two-term limit for any president. Tikuona pana apa paribuda nawo yekuti aiwa mutungamiri wenyika wemasondanzo Mnangagwa varamba chikipa this VP Chiwenga as a peripheral. Unoza a peripheral chinhu chechingonzi aiwa pama decision making aufani kuva involved mukati, but unofanira kungori kunze uchingoona zvatiri kuita. Hapana zvaunofanira kuacta, hapana input. Yes, you can put any input, but you must not be associated nevanhu vari kuita the decision making mukati. Munongopa ideas but you're sidelined, unenge uri kunze. Toona panapa zvinhu zvinowedzera. Toona nyika ichangobva kusummit, toona aiwa mutungamiri wenyika anozoona ari at the best fit for the vision 2030, but VP Chiwenga vari kufamba vakabata constitution vachiti our president anofanira 2 terms. Tudze mafungiro enyu muri kudii pamusoro pechitiko ichi. Pinda comment section medu, so subscribe, like, and turn on the bell icon.